Echo kwa di muri Zimbabwe ndinoti wa Washington mari medakana kuti Bhozhongora baba Isabio. Muri Zimbabwe ndakambotaura nyaya ndikuda kutaura pazuva nhasi ndiri panapa. Nyaya ndakambotaura nezvayo, ndakataura nyaya yemwanakomana wekuDarwindale ane 19 years anga ari mukati mekugara nevabereki vake. Mushure mekufonirwa naSabhuku vachiti Bhozho ndine mwana wandinaye pano, haasi kugara kumba kwababa, haasi kugara kumba kwamai vake, asi mai vake ndiro vaziva pavari. Mwana uyu ane mashoko auya nawo achiti kumba kwandinogara hakusi kugarika. Apo mwanakomana uyu anga akupindira vamwe vana mukati medzimwe dzimba, achipinda achiwanika arimo machinzi ari kudzipa vanhu, uyezve achitaura mashoko ekuti mai vangu chaivo chaivo ndakasvika panguva yekuti ndimuita mudzimai. Mwana uyu wacho ndiye watinaye nhasi, mwanakomana ari panapa. Mwanakomana uyu ane kwaakazoenda kunobatsirwa nawo panapa ava ndo amai vake. Profeti wamuri kuona avo ndo kwacho kwaari kubatsirwa kusvika pazuva ranhasi. Amai makadizve ati makasunga kutaura zvinonzwika kuti vanhu vagonzwa kuti chii chakaitika makazobatsirwa kusvika papi, nokuti zuro chai ndiri panevhinyuro vanhu vaisvika panguva yekubvunza kuti zvapapi zvakamira sei, amai vakabatsirwa here, ko iye mwana wacho amwana akamira mamiro api, nokuti amai ava vanoshuvidzira vachiti kugara munzvimbo chaimo chaimo ndinenge ndichingonzi ndiye mwana uya uya ndo amai vemwana uya uya, handichisina chimiro, handichafari mukati menzvimbo, ndava munhu akusoro kana kunzi amai vane mwana mutakati. Asi zvinhu zvandiri kutaura zvazvitwe nokunzwa kuda kuti ndakasununga kuti amai mwana uyu ndiye wenyu, handitika ichokwadi, right? In short, tisaende tichienda kuri wakareba muridzi wenyaya tinaye panapa, handitika anogona kungoreva ari mukati mekureva kuti chii chaitika maari. Mwanakomana wakasimbira, wakasununga kutaura zvakasimba chii kuti utange kurwara, chii chaitika pauri? Asi ndazonge ndakuziva ndichimuswa ndichienda kumakuva tinodya nyama dzevanhu. Ndaitwa izvozvo neshamwari yambuya vandaigara navo, amai vababa, neyanga iri shamwari yavo yanga next door yavo. Taifamba nzvimbo dzasiyana tinoona tinodya nyama dzevanhu. Satatanga kuita izvozvo, satatanga kudya nyama dzevanhu, ndaitanga ndanzorara nemadzimai ese anenge aripo, vakachembera ndonzorara navo. Kandapedza pandaizopiwa tsvimbo ndobva ndanzorova nguva yerovhara kuvhurika todya munhu anenge arimo mukati. Ndine mashoko akambotaurwa pakutanga kunzi ndiani munhu weukama aiti ngatirari tese munhu weukama munhu weukama papasina, asi munhu wandainzi ndari naye ndigogo. Okay, ndigogo. Kuti gogo ndokuti ukama ka ndokuti mbuya. Alright, pane nyaya makafita kuti mutaurise vatotonzwa izvo zvatonzwa kuti hausi kutaurisa, handitika panyaya yechikafu yawakambotaura pakutanga. Nhasi una hausi kutaura nendoga, uri kutaura nemhuri yeZimbabwe yese. Chii chawaipa chikafu, uyezve zvinhu zvawaipa chikafu zvange zviri pai? Ndaipa nyoka chikafu makuseni, masikati manheru. Nemudhara aigara modhuruku anga ndebvu dzakadai. Ndandaipa chikafu makuseni, masikati manheru. Masikati ndichimupa nyama, aingodya nyama everyday. Then nyoka yaidya mukaka. Pamba pacho pane mombe dzakawandisa, saka ndozvandaita everyday ndichingomuka makuseni ndotanga basa ndotanga kuita ipapo. Saka iwo haunambobvunzawo here kuti nyoka iyi inogara sei mumba, uyezve mudhara wamuri kuona ndiani? Ndinambobvunza bhozi, ndaiva ndichiziva kubva pandakatanga ipapo, ndaitoziva kuti zvatoshandisa, saka ndasingambobvunze bhozi ndaiziva kuti zvatoshandisa, handitika. Alright, nyaya ndoda kutaura ndeye kuti izvo. Saka iwewe chakazoita kuti ubve ikoko chii? Chikaita kuti ndibve ikoko zvinhu zvakuitika ndanda kusazvifarira izvozvo, ndasingazifarire. Saka manje pavakandipa mari ndaitonge ndaivashandira ambuya pane studio, saka pavakangondipa mari ndakabva ndatiza ndichibva kumusha kumakondi ndichiya muchinouya munoshandira baba vangu ndichivatsanangurira ndozvirepo. Then baba vakambofamba neni, vakapedzisira vandisiye, vobva nditi aiwa dzokere kumusha kuna gogo ako. Saka inini manje ndinokuona kuti ndidzokere futi kumusha kuti azviite. Ndopandikabva ikoko ndichiita zvokutiza, ndakabva inoko ndiri mudiki, but ndakangoita pandikabva ikoko kubva kuchinwe ndisvika kuna mama kuDarwindale, ndaita zvongovhunza kusvika ndasvika, ndichingovhunza bhozi ndandakabva ndiri mudiki, ndangoziva kuti Darwindale but ndasingazivi mukati menzvimbo yacho eri yacho kuti ndeipi. Ndakabva ndasvika kunokonara ndiri ndasvika mama ndakwanisa kufatsanangurira kuti ndonyaya iripo kuti ndibve ndatiza zvakadai so, asi chakazotanga kuitika mama ndo anokwanisa kutsanangura bhozi
zvoitika kwavari ndazonzwa yanhoroni vachitaura vachindudza ini. Ora tisati tabvunza yedu mama ndika atidusutsukira kumashure. Pane nyaya yakafanana nekuti tinonzwa kuti nyaya yakatomboenda kwamambo. Nyaya yakamboenda kwamambo. Chakaita kuti manyaya iende kwamambo, une munhu wakanga waudza here kuti ndiwe wakaenda kwamambo? Ndakaenda kwamambo kuti ndakatanga ndaenda kwasabhuku vanatanga kuvatsanangurira kuti ndo nyaya iripo. Zvana sabhuku nyaya iripo ndakakasa kuitonga ndiwani vadedza masabhuku emueremo muvatsanangura nyaya vanza nyaya iyi inofanira kuendako kwasabhuku bhozi chete vadiki nayo inoda mambo vanzi vaenda nayo kwamambo ovataura nyaya iyi ovadedzwa mbuya vacho nagogo apo vagara ndobvabvunzwa soso zvikuita pamwana chi then vabvuma zvikanzi ndizvozvo ndizvo zvikuitika pamwana chisamucha so zvaari izvozvi zvanza alright vakatobvuma kuti chisakamuita saizvozvo. Then ovati zvatakuitika mwana uyu makumpa mombe nembudzi. Then sabhuku mambo waye vakati ane kutonga kwandaita inini handifanira kuona mbudzi, ini handifanira kuona mbudzi, ndifanira kuona mombe. Ndandapiwa mombe bhuru ranga rakadai, ndapiwa mombe iyoyo sabhuku mambo wavha aitora zvanzi ine matongo andaita nyaya ndakutotora mombe zvanzi aiwa imi amfanira kuona chinjakwira kudarika chimwana bhozi mwana ndiyanga nedambudziko aripa. Saka manje mambo wavha atora mombe ndabva ndapiwa mbudzi dzaibva pamukaka dzadziri 4 dzatobva pamukaka series diki. Ndobva ndapiwa mbudzi dzedzino ndapiwa ndaida kuti azodzichengeta ndadzipiwa sanhasi ndabva ndaenda kumba ndanotsunungura patambo dzanga dzidza kutofura. Then mangwana makuseni dzakamuka 3 dzanga dzakafa dzese. Then wabva kwasara 1 yacho ndinofana ndatengesa $10 ndo asi zvazvizvovana zvese dzadzivana dzese mbudzi dzacho. Okay, kureva kuti nyaya itori nombo kwasabhuku ikasvika kwamambo ikasvika vanhu vakabhadhara kubhadhara zvindoreva kuti vanhu vaita sei vanhu vabvuma. Right mama, mwana auya kwenyu imemi zvakaita kuti muzoziva imemi kuti mwana ari kuti pakauya kwamuri haana kukuudzai dambudziko akangogara achida kuti but imimi mune zvakasanga kuitika pamuri kuti muzokwanisa kulinkana kana kuzana kuti pane zviri kuitika. Chii chakaitika mama kwamuri mwana auya? Inini ndiri munamati ndinonamata pandinonamata ndaita prayer manheru ndakurara ndipandakarota mwana uyu achiuya kuhope kwangu. Aiuya kuhope kwangu tanenge munhu arikuita madzikirira ndakati amadzikirira kudaro ndipandaizoona mwana wangu ndozoratidzwa mwana wangu zvaari. Saka zvandairatidzwa zvaari izvozvo ndebva ndatanga kumurova. Saka airatidzwa kuti anga asiri ega anga nevamwe vanhu vaaiva nawo. Ndabva ndatanga kumurova zvoti ndabva ndati pamwe mwana uyu ndamukuvadza ndaimuka kusendeona hana kukuvara. Saka ndaifunza kuti pamwe inini ihope dzekuti kufarira kuti mwana wangu auwe. Next futi zvakabva zvangoita sezvakangofanana nezvandakarota futi sana zuva. Saka zuva rechi3 zvaitika futi pandakazotora mwana wangu ndibva ndatanga kumubvunza vandiudza kuti mama kundirota kwamunotoita ishuwa. Pandakabva kumusha kwandakabva kunhanda zvanga zvakamira so ndaishandiswa nambuya vangu vachinditi raraneni tifidha nyoka mune chimudhara chinenge chiripo. Ndakasvika pauzongutiza ndakarohwa nemunhu wandisingazive izvozvozvo akabva azobvuma. Saka ndakanzwa kutya nazvo. Zvimwe auya kwamuri mimi zvaakaita iko zvinezvo imi mukuru vati nababa vemwana uyu makasiyana muchagari mese takasiyana matori pane imwe mereji nditika mwana uyu mamutora kuuya pamba kune zvimwe zvaakazoita zvakare zvisiri zvekuti maimurota imini. Ndakaona nyoka musi nyoka ikapinda mumba takagara saka takuona kuti takapinda nekupi kazourayiwa yatowa mumba. Vana vangu ndogara navo nini vanenge vachitodedza zita remwana wangu achivhunduka achitochema. Ndo zvinhu zvataisanganisana nazvo. Ora tine vamwe zvakare vakafona vachiti izvo panyaya yamuri kutaura iyi ichokwadi chokuti mwana iyeye akasvika kudzimba dzedu zvakare. Kuna vamwe baba vari kutoshevedzera kuti vana vangu vari kutoteverwa nekuchikoro imimi munonzi makashevedzwa neusiku zvakare kumwe kumba. Chii chakaitika? Ndakamusawo mapasti 4 chinzi wei kuno ndabva ndatya ndikati kondirudedzwa usiku uno panext door ndaye. Saka ndakangoziva kuti pane zviri kuitika sei vandishedza usiku wakadai. Ndakabva ndangopfeka t-shirt ndandatora jira remwana ndamonera ndabuda panze. Ndaenda shuwa pati uyai kuno ndobva ndichipinda mumba ndakatya ndikati ndinzi ndipinde mumba mevaridzi kuti kwaitikei. Saka akabva ndichipindai hapana problem pindai handizoda kurwisana nemi kana kuita sei. Saka pindai shuwa ndakabva ndapinda ndakasvika vana vavo vakagara pakona zvikanzi ndikati ko chii zvikandaona mwana wenyu apinda muno mumba apinda neapa panguva yaapinda asvika akandidzipa panguva yandashedzera inini
kuti ndiri kudzipona tinapinda muno nchimhanya kunopinda mubedroom ana nababa nchikwira pamubhedha panga vari tino angajambira kuno mumwe mwana futi akudzipa mwana eye saka vabereki pakabuda mubedroom wavo achienda manga muchinzi ndivo manga vapinda akasvika momo achisvika achiona asisimo asi pairatidza kuti pamba patobudwa mune padhoro. Asi muchibvunza mwana wenyu anoti chokwadi here ndabvako? Inini chakaitika ndoti mumwe wangu andogara naye pamba dzimba dzedu dziri padhuze akatoti panguva yanga madedzewa iyoiya pane munhu adarika apa achimhanya zvinoratidza kuti munhu yanga achibva pamba saka inini nguva yoyoyo kumapasti 5 ndakazoenda inini kumba kwayanzvadzi yangu ndikwairara ndabva ndasvika ndiwo ndakati odi iye ndakandidayira zvoratidza kuti munhu anga asina kuita sei anga asina kurara ndakabva ndamubvunza ndikati ko iwewe uri kunzi ungori mumba mevaridzi unga uchitsvagei zvikanzi ini mama handina chandikuzive but papa angachitoratidza kuti munhu anga asina kutorara saka zvinhu zvakangondishamisa. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo mashoko amuri kunzwa chakambonyai kumashure asi zvisinei mwana uyu paakauya kana kuti paredhiyo namai vake vanga vari mukati mekutsvaga rubatsiro nzvimbo iri kugara mai ava pamba pane vana vakapindirwa mumba ipapo baba vepo vari kutorwara izvezvi taura kuno kuti vari kushungidzwa nemudumbu ende vanoshedzera nyaya yekuti izvo vaidyiswe nyama vakarara right izvo zvatoshedza kuti vari kutorwara so amai kana makavatarisa vanenge vachiti izvo mwana ndewavo murume vari kugara naye haazivi baba vemwana munzvimbomo mune vana vari kushungurudzwa vana vemumwe murume wainaye kureva kuti ivo wanana yavo zvakare inogona kurema imo munzvimbo mavari kugara zvakare nevanhu vanenge vachinzi ndo amai vemwana uyoyo vanogona kukanganisa so vakazouya pandempenyuro vauya pandempenyuro tichibva tati izvo Zimbabwe nyika ino ine n'anga nemaprofita vanhu vakawanda kana munhu auya pana pandempenyuro ndiye vanhu vese uyezve vanoda kubatsira pindai mutibatsirire munhu pakubatsirwa kwevanhu umwe wevamwe vanhu vakabuda kuti vanoda kubatsira munhu uyu kusvika pakutora mwana uyu kusvika mukati mekereke ndiwo Prophet Jose vatinawo pazuva ranhasi. Ndikada kutaura nyaya pamusoro paprofeti autizi vanhu tine nyaya yakamboitika kuchirufamu yeimba yaingotsva dzimba dzimuwadhrobo muchibuda moto makazoguma pakutotsa zvakare nedzimba dzerocha ndo vakaendako. Ndine nyaya yatakaita zvakare panhepenyuro yekudz extension yevana vaibviswa bhutsi mugombo dzichena unokandosiri kwemba yevana vainzi vaionekwa vachirumwa mazino achizoonekwa akadhinda ari yemwana mudiki ndivo zvakare vakazoita nyaya iyi. Nhasi uno ndo vatora zvakare nyaya ichi yemukomana uyu vanayewa Prophet makasunga kuti ndimi matora dambudziko ndimi makatora mutoro kuchema kwa amai pamwe chete kuchema kwekuti vanhu pamusoro pekuti mwana waye ane dambudziko raanaro achiuya kukereke atizivi kuti mapapi naye toombera maoko here kuti mwana asununguka. Tinotenda Mwari kozi mwana achiuya anga achitotaura achitoti pandakangonopinda muchechi Sunday yatabva asi ndakatanga kutsva zvanga achitaura saka takazosvika tozomunamatira patakazomunamatira mweya wanga uri mari ndokubva wabva mari. So Prophet muri kureva kuti mwana uyu aishanda nemweya. Yes. So mweya wamuri kutaura nezvawo uyu pamakamunamatira wakabva kureva kuti dambudziko riri pamwana dambudziko rakapera because mwana anga achishandiswa saka mweya iwo wakatobva maari mwana uyu akasunungurwa naJesu now he is free. Atizi Prophet kuti tingaita sei mai ava vanga vachigara nevanhu mwana uyu anga achigara nevanhu kuti vanhu vaya manje vakwanise kuona kuti mwana uyoyo aumwe wedu semazuva ose tinokumbira kuti mutiitire muna Mwari. Yes, ndandikufungidzira kuti kana kune vari kurwara especially vanga vakaatakwa nemwana uyu paanga achiri kushandiswa vanhu ivo vanga vakasununguka kuti tikwanise kuvanamatira kuti vangopore zvakare urari kuti vana vese sekumba kwakasvika uko kuna baba vari kunzi vari kurwara vaifanira kuuya zvakare vakanamatira vanhu ivavo zvatova right because mwana uyu atongova right because anga chiri paari mweya haasiri yanga achi but mweya wanga uchirarama mari wanga wakaiswa saka iye mweya uwo ndo wakabva saka iye adzokera pakuva a normal person asunungurwa right. Naye mukomana uchipinda mukereke izvozvi une mazuva awaita waitora mazuva mangani usati waita basa iri sokuti waigona kungomuka usiku waigona uchidya nyama kana kuita zvaunoita muusiku zvimwe zvezvimwe zvawaiita kubva zvawauya kunoko pane zvimwe zvaukamboita hapana. So iwo pachako ndo unoziva zvauri mumiri wako pane zvauri kunzwa here kuti pane zvidzoka mauri kana ufungira kuti uri kutonzwa kuti zvinhu zvako zvabva pakutonzwa mumiri mangu tawo zvisi zvabva pasina chaitika oka ichokwadi muri yeZimbabwe. Prophet yes zvinoitika ndezvekuti isu kana tishuya panhevenyuro
tinongoshamadza kuti vanhu vanoda kubatsirwa pane zvekuitirwa ndizvozvo inini pachenyu ndizvozvo vanhu vanezenge vakuda kundibvunza ndizvozvo Bhozho dambudziko takarinzwa pakutanga ende inini hamusiri makauya kumwana very true very true mwana namai vake vakauya pamhepo vachitsvaga rubatsiro chokwadi mukati mevakawanda ivavo ndoma makabudawo imimi muchiti inini ndazvipira kusunungura mwana uyu kana ndisingakanganisi pazuva remusi wemande ndichange ndina sabhuku zvakare kwacho kwakasvikira mwana uyu tinotenda Mwari tichitaura nayo kuti tenzi kwakabva nyaya kusvika pairiko zvinozi handika so imimi makasununguka kuti ndimani munowanika kupi munobatika sei kune vamwe zvakare vasati vasvika kwachirongorongoro kwamuri bhusi chatoda isusu kuporeswa umwe munhu maybe process kumbotanga uya kuredhiyo zvinhu zvimwe zvitoataka munhu achifanira kunopora makasununguka tinotenda Mwari saka nditwa prophet kuda kwashe Jose tinopindira panzvimbo yeCity Sports Center muno muHarare paCity Sports Center saka munhu akasvika iri Sunday toona vanhu kubva makuseni na8 kusvika na10 makuseni yeSunday paCity Sports Center but ndira kupa hangu vanhu namba kune munhu ane problem yaari kuti maybe ndira kuzobatsirika nawo anogona kufona panhamba idzi 0781 499 063 tichadzokorodza zvakare 0781 499 063 kana kuti 0789 774 706 ndozokurodza zvakare 0789 774 706 makasununguka kuuya vana vaMwari kuti mubatsirikane any problem Jesu anokusunungurai itwai zvakanaka tinotenda chikomana ukasununguka kutaura iwewe andinoziva kuti une shamwari dzako une wavaitamba nawo waudza kuti inini ndave munhu ave right zapora aditika nokuti iwe ministry ndizvo aiwa tinotenda thank you so much tinotenda makunzwa kusununguka kana kufara ndizvo aripo nezvandakaona kufara kuripo kwakanyanyisa ini ndaitya mwana wangu kumutya asi zvino zvinditunza hepi kutotaura naye ndakutotaura naye asi ndaitoratidza kuti ndakutoona kutokurukura naye tikutoseka nyaya kana kutomira padhuze naye zvange zvaparika makaita basa profeti amen totenda Mwari anotendwa ndiMwari amen thank you